Hazvina kumira mushe muri yeZimbabwe. Ndiri kuona panapa kuti mushure mekunge hurumende yeZimbabwe yazivisa kuti iri kuda kudzosera 67 mafarms kuvarungu vari kunzi ndo varidzi vemafarms yayo. Mafarms aya ari kunzi akatorwa zvisiri pamutemo panguva yaitongwa navaRobert Gabriel Mugabe. Zvisinei nekuti ivo vaEmerson Dambudzo Mnangagwa vacho vari kutaura izvozvo muzuva ranhasi vakange varipo, vakange vachirika mukomana vachimhanya-mhanyawo kunotora mafarms iyayo, ende ivo pachavo vatoriwo nemamwe mafarms avanawo avakatora nenzira dzimwe chete idzodzo. Vana vavo vane mamwe mafarms avari kushandisa zvekare akatorwa nenzira dzimwe chete idzodzo. Hama dzavo dzine mamwe mafarms akatorwa nenzira dzimwe chete idzodzo. Asi ndiri kuona panapa kuti pari kunzi mafarms aya ari kunyanya kutorerwa vanhu vari kutsura vaMnangagwa kuti zvemuri kuita hazvisirizvo, kamutongero kemuri kuita akasiriko katakawirirana patakaenda kuhondo. Ndo vanhu vari kunyanya kutorerwa mafarms iyayo, zvakonzeresa bongozozo munyika yedu yeZimbabwe pakati pehurumende nemawoveterieni. Ndiri kuona panapa zvekare pari kubuda nyaya iri kuratidza kuti vaMnangagwa vamwe chete ivavo havasi munyika yeZimbabwe, vakabuda vakananga kunyika yeBelarusi, uko vakabuda zvisina kuziviswa kuti vaenda kunoitei, nekuti tinoziva kuti kana vachibuda semubudiro wavanomboita vachienda kune dzimwe nyika vanotobuda vachitaura kuti tiri kuenda kwakati, tiri kunoita musangano wakati, vachiperekedzwa nemavice president avo vachionekwa vari paairport. Asi this time vakangonanga kuBelarusi zvisina kuziviswa. Ukuwo vanhu vakawanda vari kubva vataura kuti makanganwa here kuti Zimbabwe yakamboita chidhiri neBelarusi ikapiwa zvimazupo zvisina kana kumbofamba nguva yakareba. Hurumende yeBelarusi ikapiwa land yavari kushandisa kutaura kuno, asi zvimabhazi zvatakapiwa zvacho hurumende yedu yakatadza kuzvirana. Ndo zvimwe zviri kutaurwa nevanhu kuti ndoka type yevarungu vacho ivava vanenge vachinzi ndo vari kuda kupiwa mafarms. Musambotarisire kuti kuchauya varungu vanobva kuGermany kana kuti kubva kuAmerica kana kuti kubva kuEngland vachinzi ndo vari kupiwa mafarms avakatorerwa munyika yedu yeZimbabwe. Ndo mutaurirwe wedziri kuitwa nevamwe vanhu. Ameno kuti munotiwo kudii nenyaya dzinenge dzichiitika mukanyika kedu, kanyika keZimbabwe.